Queen Nadia veviewers vari kuti vakadyirwa mari naMo Boys Munetsi uyo akati achavasanganisa naStuart Nyamayaro. Iye Mo Boys ati iye kana zvituna zvakudzosa mapeji kana kugadzira ndodai ndakatora ivese vandakafushira ka rangu basa kugeza zvituna nekupfekedza masutu kana kuisa makeup. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Regai tinzwe Queen Nadia vachitaura nyaya yavo tozoenderera mberi. Nanchitofunga ndakatorara panapa kuti Mwari ka ndakadyirwa $800 mukoma nevanhu vamunotoziva vamunototi macelebrity kana kuti panapa ndatombochema zvikundistressa zvingaita zvokuti situation yandiri muungonzwa henyu ndichitaura ndatone 3 days nokudya nochi zvaingondistressa kudhara. But zvatozoita wese ndakubatanidza kuti mari dzandiri kubuditsa dai mari iripo handiti iri kutobetsera zvimwe zvinhu. 800 ndi artist here kana kuti ndi socialite munhu ndiani yanga iri mari yechi? Handizoti munovati machi zvakaitika kamukoma like pape pakaita peji rangu mayazi mapazera. So ndanga ndiri mushoko imimi ndokudzani mazita ndimati hamisi kurekodha. Ndanga ndiri mushoko ndakavhunduka munongozoti chero izvezvi mimi peji renjoro tikanzi rine 100,000 munotovhunduka. Ona. Ndobva ine ndagara ndaitongotaura nchiti mukoma nahanzani Mo Boys Munetsi uyo. Wezvituna. Nditori nemachati ese kubva pekutanga ndidhilite machati. Tetongotaura ndichitongomurespect wokuti my brother ndichitotiwo chichichichi handimaona. So ndakabva I think ndo vakandifonera vachicheka because page ranga raita sei raita mayazi. Ndobva vatonditi pana nogona kugadzira page yakadzosara nyati rinodzoka I guarantee you rinotodzoka. But anoda mari 1.5 years. 1.5? So by that time nemari yandandinayo inini muaccount mangu anditi ndaitoti hazvina basa beta ndibuditse page ridzoke because richaramba richiunza mari. Ndobva vanondipa nhamba dzanonzi Stuart Nyamayaro. Okay, Vatondipa nhamba chichichi ndatotaura naye machatsi zvese nazvo mukoma chichichi vakanditi peji rinoita se peji rinodzoka. Ndatovakumbira pa that time ndikati inini payout yangu iri kwemusi wa21 saka mari ichingopinda ndokupa ichi mari yenyu kana kuti peji richingouya ndichingowana futi access kupeji rangu nandakupai mari yenyu. Abondo ndaitobva ndakonfirma kuna mukoma Mo Boys ndoti bo here wototi zvese bo peji rinoita se peji rinodzoka kuti alright pandatonzi ndipe malogin details vari kutoita zvepeji nekutoiswa kahopo. Mangozvinzwira the long and short of it kuri kunzi mari yakaburitswa asi Mo Boys haana kudeliver pamwe chete naStuart Nyamayaro. So Mo Boys ari kuti aiwa kabodo handizvo. She came to me asking for help and I referred to Nyamayaro. I never took any money from Nadia and I don't know what was the payment arrangement. I really don't know pandakamutadzira, to be honest. I don't do pages at all. Rangu basa ndere kugeza zvituna nekupfekedza. Munhu achida kubatsirwa ndinomurifeya ndane mhosva futi zvakare. I will instruct my lawyers to use all legal remedies available to clear my name. She will suffer heavily. So yapindirwa namaloya eka kudena kwacho unotoona kuti pakatoipa. So ndo paatsimbirira kuti wedu weka kana zvituna zvakudzosa mapeji kana kugadzira ka ndodai ndakatora evese vandakafushira rangu basa kugeza zvituna nekupfekedza masutu nekuisa makeup munhu wese kuGreat Hope. So manetizens ari kuti zvakaoma haana hake chakashata chaataura pamavoice notes. You are supposed to clear your name and say Nadia, I referred you to Stuart nekuti anozikamwa nekuzvigona zvemaaccount.
wobuda hako munyaya. Hapana kana reason yekumuvenga okumutukisa, nekuti pamavoice notes atoratidza kuti zviri kumudya, asi nekukurespecta hai haasi kuda kuti zvibude. Waazoudza ndiye atomubhaizira aburitsa nyaya. Kana musina kudya mari munorwadziwa nei panyama yedhongi? As well, after clearing your name musina kushandisa hasha, mamuchifana kudzokera kuna Stuart mumuti kana ndikakutumira vanhu ndizvo zvauri kuvaita here? Wona manje vanhu havachanditruste. Chigemu chemari chinorwadza. Handina wandatuka, ndangoti nditaurewo kutotyawo maloya uku. So ndo chaizvo zvanga zvifanira kuitwa namukoma muboys kuti vaclear zita ravo pasati pataurwa nyaya yekuendesana kunonzi chiko kumapurisa kana maloya. Asi ivo mukoma muboys vasiya zvezvitunha vari kuda kutidzosera iro peji reviewanzi reveduwe. Peji rakadaro haridzoseki. Munhu akatora mari wasupose kuudza munhu chokwadi than kutora mari yemunhu uchiziva kuti zvekuratidza vanhu viewanzi iviolation haridzoke, itori permanent decision zvachose. Tozotiwo iye iyoyo nyakuburitsa maaudio ayo. Nadia atotaura kuti iyo audio handisirini ndakaita, ndangosanganawo mumastreets nayo. Ari kutiratidza kuti chero muaudio ari kuti handidi kuti zvibude, handidi kuti zvibude. Kureva kuti haasi kuda zvekurwa zvamaloya zvacho hazvikwanise. Uye ari kuti nyaya idzi dzinozoita kuti zvikanganise chero mereji yake. Asi nyakupuwa maaudio aya ndiye nyoka mharadzi chaiyo kuzvakandirwe iko kuintaneti. Kana anga ari munhu anoda kukorekta adi ataura nevanhu vari involved nyama yaro, obatana muboys oisana muno Nadia pakou, nyaya yongowerengedzwa yoperera kwayakatangira ikoko. Ndakurambirai mukoma, hazviko zvinhu zvakadaro. Maya ndazviramba izvi. Muboys haiti zvekuskema vanhu zvachose. Vamwewo vari kuti zvaari mabasa. Iri peji dei zvikaramba zvakadaro rikasadzoka ranga ratotikanganisira vana vedu, uye ratanga a movement yevanhu vakawanda vakutoita viewanzi kuda mari dzamahara. Pamwe pacho panda kuti munhu aite streetwise avhurevhure maziso. Nadia kwekuwana mari tatukuwana. Get the money from the person who recorded your conversation. Iye hati haasi kurekoda, kutosungisa munhu kauku wotowana chimari chako. Zviri easy kuwana mari mazuvano. Anyway, Nadia unotaura zvinyoronyoro kunge anoita zvinhu zvakanaka papeji rake imikanika zvakaoma. Zuckerberg ndiye ega anodzosa peji nekuti ndiye muradzi wenyaya. Please get that in your mind guys. Stuart watoziva isu anogona basa, angazokumbira details iye ari chibaba chehacking wototi wamuvharira kunze. Aiwe changamuka manotsvage basa wosiya kuratidza mabrothers ako viewanzika. 30 days dzapfuura of which mari yangu yakabva yapinda, mari yangu yese yakabuda mupeji riyari yese yafebhu yamarch, mari yese yakaita sei yakabuda ndikunyepa ipapo. So pakapinda yekutanga ndobva ndatoti mhino zvikangoitika mupfungwa dzangu ndatovapa 1.5 years yavo ka1. Ndobva ndangopindwa ende vaitoida ndangopindwa nepfungwa yekuti but why ndobhadharire yese yakwana 30 days dzakutopfuura. Hapana kana update pachi. Mari iyi yaidiwa navo vese vari 2 here kana kuti mari iyi yaenda kunani? Munhu akandiudza kuti pane munhu anogadzira peji ende anoda 1.5 ndi mukoma muboys. Ndisingazivi kana vaizivana kuti vachazogovana kana kuti chii. So inini mari chingopinda isina kana paper wechitonipa notification, isina kana 10 minutes mukoma. Ndatomufonera Stuart ndikati mukoma ndoisa mari papi but ndichambokuisira ichi. Ndatomunyepera kuti haina kupinda yese but yafebhiyo yange yatopinda chi yese mona. Bandamisira $800 paPaypal. Chikatanga ndishoka nje kuti PayPal yandakapiwa zita racho retonge ritori rechikadzi maona.
ndobva ndatomupa mascreenshot vese namoboys ndikati ndaisa mari chichichichi andimaona. Saka chiminzi possibility yekuti zvazviri vanga vaitocommunicata panyaya yese nemaprocesses zvese zvaitika, because kuti zvinzi peji raiita hauziri wakaudza mukomana wezvitunhu. Iyo mukoma muboys ndo akatonifonera ndikatodlasa wakati peji rako raiita ndakatofara ndinotariswa peji vanga communication haina kubva kwauri yakabva kuna Stuart vari 2 so vadaro ndaisa 800 yenda relaxa peji hakuna mukoma mwedzi dha then handindaisa 800 after tofunga some days ndakatanga kunetswa naStuart achinyora message every day, I don't like this, mari yangu, you scammed me, antimaona machati ndinawo ndipo apa waenzi scam chi apa chichaonga waita apa chaenzi scam mu kodwa ndina kusenda balance page ranga radzoke arina but balance yakutoita se balance yakudiwa. Ndine mubvunzo wekuti mari iwewe yawaibhadhara yekudzosa peji ratorwa naZuckerberg ndopandoda kundisisepa bhozi kana zvinhu zvatorwa peji ratorwa neFacebook ivo vanoita sei bhozi havabvise vane mushini unobvisa violation. Ipapa handizive sekuti munhu unenge uri paproblem younenge ungoita zvese kuti ubatsirike antimaona. So vadaro ndobva ndatanga kunetswa mukoma ambva ndatoona kuti so inini ndakatogaira maona murume wangu ndobva atondiudza akati iwe hausi kuona kuti vanhu ava vanenge vari pane kautsotsi kari kuitika aimaona why is it akunetsera balance, why is it akunetsera balance iye iro peji risati radzoka since at first ndichitanga kutaura navo vasati vagadzira peji ndandanzi even iye moboys akanditi unozodzosa peji kana raita sei unozobhadhara kana peji yaita but 1.5 usaka akataura price ini ndobva ndasajesta inini ndakamuti mukoma ini handidi zvinhu zvinozondinetsa pege ndigare ndakupai half down then mondidzosera chii pano then ndozokupa imwe yacho hani manzwisisa ndakanetswa mukoma zvokuti ndakuita stress namujanga ndichanyepa kuti zvandakanoita ndakabva ndanochinja password uye yangu handi kuti vaite login ndofanira kuaccepta kuno kumaoriginal accounts angu ndobva ndanoremova malaptop avo zvese zvavaita login mandachinja password. Saka API yakatobaya but page harinodzoka. Ndobva ndanosiya zvakadaro so akabva watanga kundinetsa zvikanzi pane zvandoda kutarisa kuFacebook nonoaccepta ndobva ndavanyepera kana kuti network haisi kuita kozi ndandatoonera handimaona network iri kuramba vatanga kupopota you scammed me ndopa ndikazovanyorera ndikati naye mukoma kana muchiti nini I scammed you mukuzama kuti chii because ndakakupai 800 ndini peji harina charakachinja peji hapana zvarakaita peji harina kudzoka but mimi ndima akaenda ne800 yangu handiti saka akaskama mumwe apa ndiani ndopa wakabva wanipindura kuti hanzi inini ndaiita zvandaita nepeji iwo ukabaya zvawakabaya ndikavabvunza kuti chii chandakabaya hanzi ndenge ndichizviona kunoko kuti uri kutaura neFacebook unoziona sei ndabvisa malogin zvese ndabvisa mutoninetsera kuti ndiaccept saka uchikuona manotifications kunoko iwe ndiwakakanganisa but papato ne 2 months papo mukoma ndiwakakanganisa saka wakavhiringa wega kubva ipapo ndopa wakabva wangoti zipa vakaona kuti ndinenge ndatongwaririra ndavaudza kuti kwemimi munogoti ndakusikamesei muri makatora mari bawatizive iye moboys wacho anozomubvira andinyorera sei zvaaita musi unowo ndobva ndatomuti mukoma muri sei
handichazoti ndakamunyorera kuti chii. So pane tichiti kutaura kudaro papeji richange tamayazi ndavaudza kuti mukoma kana mune 2000 nditumirewo ndikwanise kukwira ndiuye kupi kusouth ndonoti ndofixa mapeji anu sei. Vakamhanya unditumira vandingana kutombodesteta kana kudii handimaona. Vakabva vanoti machati navo vakabva vanondipindura kuti ndakakutumira 2000 uchiti uri kuuya kuzimbabwe hauna kuuya watosiya zvikadaro. Musi unobva ndatovanyorera kuti mukoma muri sei, vanongoblutika vonyarara. Havasi kana kutomborwadziwa nazvo kuti 800 yazoenda imari kamukoma 800. Wow, apa akatumira mari ndiani apa 2000? Ndini ndakatumira nepaypal yangu. Alright. Saka paari kublutika sofa ndiani? Ari kublutika ndimoboys handiye akandireferera kumunhu. Asi haana kana feedback kana kumboti auye kuzobvunzwa kuti ko peji rakazodiwa wangu wabhadhara mari haana, which means wangu vaizivana. Uyuwo situati ubva musi wandikamunyorera kuti ko peji hasati radzoka nematora mari hasati ndakana chaakambonyora vangorizivi haana chinovarwadza. But inini sekuti mukoma ndini munhu akashanda mari iyi ndichitukwa nevanhu ndichidii, it's not easy content yangu yandinoita iyi handimaona. Then mumwe munhu wongoyo ubva wangotora 800 just like that. Pakaipa saka. Saka chimenzi vanhu vakawanda vatorwa bhegi ngepapa vasingakwanisi kutotaura. Zvingori pachena kuti chero peji risina kudzoka, fact yekuti mari yakaiswa zvinoratidza kuti nyama yaro was in the right direction. Iwewe ndiwe wakaipisisa, wakavanyima mari saka akaskema umwe ndiani. Iwe hauoni here kuti iwe ndiwe wakatoskema vanhu? Iwe how did you manage to change password kana risina kudzoka? Ndiwe wakavhiringa because page rakadzoka ukavanyima mari vakaridzorera. Matsotsi haagerani. Haugone kunochinja mapassword nezvimwe kana page ratorwa. Zvoreva kuti nyama yaro angaita basa rake zvakanaka. Page rikadzoswa, iwe ukadecida kuwithholda mari, nawo wakuplaya victim. Wapuwa mari yebhazi namoboys vituende kuSouth Africa kunogadzisa mapeji. South Africa kwacho hauna kuenda.